paternity is 99.99%. Ndiyo kuti baba ndi mwenzi wa mwana. Imurani poni please. Oh, it's Reed. Tatinga tange kutsvaka dzimwe kodzero. Pambo pira maswao chi. Zvazvazongo kutika au pamwe futi apa kuti kwavha chese pabata pamwe. Oh, zvakapika kangai? Ah, chese. Azvakara zvikutika. Zvinongoitika zvi. Eh, but zvakaipitika kakawanda, zvakaipitika kakawanda. Eh. Oh, baba nzi makara zvingoputitsa. Ah, ina ntenya zvisiwa ngo ndekuchiputitsa. Ah, sechando zvanga chauti chipoketi chemadziro zvanga zvikukumba sazvo kuti zvaga zvichiputika ndichaziva ngo pakosere kuti The alleged father is not excluded as the biological father of the tested child. The probability of paternity is 99.99%. Eh, mushona baba tukuti ndimi, ndiri mwana ushu. Zvisina kupokana. Inina baba tisitosivana. Ende zvekuti anzi kutoti vauye nemari kumwana ndizika vakati nichaenda sei nichatanga kutoti kwani kupa mwana mari yechikafu nechi kumhendesa chikoro vaiti after April pari zvino vakagara handanzi kushanda saka vaiti anzi kukampani vamuchatanga kutoenda after April ndopa achitanga kushanda vanzi ndosinesa mwana wechikoro yekudini ndombataura vakaita ndaisa gara naye munhu uyo. Saka munongodzwa taingofara zviya zviya singazoziva kuti ndofunga makatongozviona kuti kana musina mbrona vhidhiyo yedu kuti ndakazongotaura kuti zvangu yakazvara kuti zvangoitikawo zvakaputika chingoita chiputika pakana ndasobata pamwiri. Ndaisatombopadawo bati zvangoitikawo nemistake. Toenda kumaricho tikasvika unogona kuwana mumwe ngoti nezvimari yakunetsa mumwe agona kuti ndine kadhola mari yacho inenge iri lesi ndotenge tushoma zvekuti utika kuti ngenditenge kana chakati uitikana kuti ngenditengere kana mwana agona kutosvika chimama ndanzi chakati kuchikoro kutotozoti iye nhaiwa handina mari izvi zvaitombonzwa da kuenda ku anditanzi kutripi yechiko magrade 7 kaanongoita zvekuenda kutripi kana vakuakuita sei vakupedza aa ndatomuudza kana kuti iwe $15 yauti ndikuida iwo handitomborina. Nai mama yeshi chavatotanga kutochema hey unerera ndaibva vangu asina kufaini ndikataiwa ndozvinongoitika handiti nyarara taangogara tingori chi varombo indirishikadzi uri nherera saka tongogamuchira mararamiro atiri kuita kune 3 kune kageni ngirini kadikako kakandangana nako kumadieni koti ye uyu musikana uyu koti ye first born mata wacho iyi first born grade 7 second grade 3 uyu mudiki asati akuenda asaifana kutoenda ECD A kana B pakati pa nanguka ndakanomiramira nevebhimu ndokupakana ngochema chema kuti ndovaita sei vanavo uva vakabvuwa ti ya toita sei tongomiriramirira ndobva vangonzi vanopinda muchi mubhimu vari vairi ndisingazivi kadikaka kana kakuenda nhani mama amboti zveprojekti yehuku handiti huku ndaandi kudzida but pekudzichengetera ndopanonetsa saka nechingodawo kutiwo hamene unoenda batsiwa nekamari yozotoonongwa nawo kana chiti zvekutengesa but asi unyatsonototi zvehuku ndo zvazvitoti easy but kuzoti dzigare manje dzinozobiwa ende kuno kune matsotsi antoba zvehurima kunokuka kunototi netsei pekurima pacho pandonetsa asi zvehuku zvazviri easy ndaingomiramira ndoita sei ndobatanidza ngodai wakaposheni wokuti ndoita sei ndovaka kadanga kangu bati mbavha manje enda kuita sei huku dzandingakwanisi ndedzechibhoyi zvekuti ndikazongana kana chi incubator yeuchechinyesa mazai ndoinenge yatondibatsira ndizokwanisa kuzotengesa kana kuti ndizvozvo kuchechinyesera vanhu mazai zvingatokwanisi kubatsira ndikatoti kuti ndiregeze kutaura first ball yanguka munhu haakukurawo ende mukanyatsomuona kutoti heuthi yake nepari zvino nyatsoona kutoti munhu ukauyu munhu anosimba but pane zvimwe zvechitoshomeka zvekutiwo tiite sei asi pashoma ipapo ngotongotiwo ingodya zviripo ngotiwo tiite sei tibatsirikaniwe
Goromonzi wadya bat. Nyasa nato cha. Sheti chitori chishom. Kadura katawane kakawada utu ya. Ketina tutenka na utikamurio. Kabandru wana katukwane padure. Nyasa nato maria tijinda umarichoka. Ini geto lilis. Nastanko jedu sasa nirele. Nwene sa kuno kumaja murio. Ndoro tinyesa. Ndoro tutuka tuka na sana binzi chichi. Anmoni. Sawatuwa derere, getungo jani derere, unyasa nato timu ninge singa tututu utoja derere wana. Baruro sungo manikiza utoja derere, wasungo singa etesi, wasungo singa rige, barungo tanga, tingo jeshiribu. Tuda utongo tenda, kune Tinashe Mugabe Foundation, kuchimaita yenyu, vangani wanetisi za gadali. Mwani kashuti kutinduwa nishinishu, mwani katuti neta tulasa maria kawati. Tinashe Mugabe sande munyangatsi vamwe vane mutoro singavara itse nekuda kwekushaya DNA test kupotoropera wapinda matest global DNA to the best tuyazviri muwana wapinda matest zviya zvinangonga kana profita atingatange kutsvaga dzimwe kudzero kudzero yekutanga pamwana kuziva dzinza rake mamirine closure DNA show atingatange kutsvaga dzimwe kudzero.